Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwemo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tamu unganyara tinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda yasvika nyanza mananda aondityisa andichina zororo ndotsamira kune mwika kandinzwe imwi motiti ndinokutungamira. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete namufundisi Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Rhodzi ari kutiisira musign language. Mufundisi kwasai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Tinoda kutenda hurukuro yatinayo nhasi ine musoro wenyaya unotiwo 2300 years part 2. Pastor, ngati paitapinda mukati mechidzidzo 2300 years part 2. Right. Verengai kuna Daniel 8 verse 14. Daniel 8 verse 14. Akati kwandiri, kusvikira madekwana namangwanani ane zviuru 2,300 ipapo nzvimbo tsvene ichanatswa. Nechirungu Bhaibheri rinenge rati unto kana kuti until 2300 evenings and mornings. Rimwe rinenge rati until 2300 days. Ndo pari kubva chidzidzo chedu pastor. Isusu chidzidzo chedu chiri kuti 2300 years. Chikonzero tato chiti years. Vhesi ramaverenga riri kuti days. Tiri kuzwa kuti vateereri vari kufamba nesu. Vari kuzviziva kuti kuna Daniel chapter 8 Daniel airatidzwa chiprofita. Alright. Saka muchiprofita zuva rimwe chete pastor rinomirira 1 year. Alright. Takazvidzidza zuva rimwe chete rinenge richimirira 1 year. Saka Bhaibheri parati 2300 days vateereri, isusu tabva tatodudzira because tiri kuziva kuti muri kufamba nezvidzidzo izvi, tabva tatoti 2300 years. Saka toda kungoongorora kuti period zvii zviri mukati mayo. Ndo zvatoda kungoita nhasi. Chii chiri kuitika mu 2300 years idzodzo chete. Okay. Chii chiri kuitika imomo paakapiwa chiprofita, ndo zvatoda kungoita chete izvozvo. Right. Saka toda kuti tange tamboona 2300 years idzi tagona here pastor kuti madays tiaite mayears sekudzidzisa kweBhaibheri. Ngatinzwei pana Daniel 8 verse 26 na 27. Daniel 8 verse 26. Zvawakaratidzwa zvamadekwana namangwanani, zvawakaudzwa ndezvazvokwadi, asi iwe vanza zvawaona, nokuti ndezvamazuva mazhinji anozouya. Chataverengera ndimai vateereri kuda kungotsimbidzira kuti Bhaibheri rinenge richitaura chokwadi parinoti muchiprofita zuva 1 ngarimirire gore 1. Sei ndadaro pastor? Panapa ngirozi iri kuudza Daniel kuti zvawaratidzwa zve2300 days ndezvemazuva ekupedzisira nenguva yakareba. Saka dai aive madays chaiwo kuti 2300 days, tikaadivhaidha iwayo it's about 7 years chete. Hadzingazonzi nguva yakareba. Ndeyobva yanzi yenguva yekupedzisira nenguva yakararama Daniel. Saka ndimaita ngoiverengera kuti vanhu vaMwari ndizvo zvomuchiprofita nyatsokuzororai pachokwadi ichi kuti zuva rimwe chete
rinomirira gore. Ende dzikaitawo 2300 years pastor, muri kuona kuti pakareba dzakareba period iyoyeyo. But still Daniel audzwa nyaya iyi yakamuconfuse. Okay. Ambengaedza kuibatsirwa nana Gabriel. Saka achienda ipaChapter 9 achiedza kubatsirwa kuunderstanda these 2300 years. Daniel chapter 9 verse 21 to 23. Daniel 9 verse 21. Ndakati ndichataura pakunyengetera, uya murume Gabrieri wandakanga ndaona pane zvandakaratidzwa pakutanga, ndaneta kwazvo, akasvika kwandiri nenguva inenge yechipo chamadekwana. Akandidudzira akataura neni akati, Dhanieri, ndauya zvino kukuvigira njere nokunzwisisa. Chirevo chakatemwa uchangotanga kukumbira. Zvino ndauya kuzokuudza nokuti uri murume unodikanwa kwazvo. Naizvozvo funga shoko iri unzwisise zvawaratidzwa. Saka Daniel ainamata pastor. Achida kunzwisa nyaya tiri kutodzidza nhasi mustudio iyi. But yaimunetsa. Alright. Kusvika kwakatumwa Gabriel kuuya kuzomutsanangurira. Gabriel ndobva asvika akati, Daniel, kunyange uri kunetseka nenyaya but uri murume anodikanwa. Alright. Anodiwa naMwari. Anodiwa naMwari. Maitiro ako soka uri sensiye, une shungu dzekuti unyatsonzwisisa zvinhu zvaMwari. Saka panyaya yawakaudzwa ye2300 days yayi, tauya kuti tikupe maskiri kuti uinzwisise, kuti zvinonzwisiswa sei, kuti zvinonzwisiswa sei. Saka pari kuudzwa Daniel, vanhu vaMwari, isu ngatibvai tabata maskills ari kutaurwa tinzwisise kuti mu2300 years idzi mune chii. Hatinzwe iskill yekutanga pana Daniel 9 verse 25a. Daniel 9 verse 25a. Naizvozvo chiziva, unzwisise kuti kubva pakutemwa kwomurayiro wokuvandudza nokuvaka Jerusarema. Right. It's okay, pastor. Zvatokwana, ndongoda ndime yekutanga. Because pamaverenga pari kunzi kubva pano temwa pakutemwa kwomurayiro wokuvandudza nokuvaka Jerusarema. Yes. Kusvikira kuno wakazodzwa. Right, chimbomira iko. Bhaibheri riri kubva rati, saka tinotanga kudziverenga papi? Ndo pari kunzi kubva panotemwa murayiro uyu. Wekuvandudza nekuvaka Jerusarema. Meaning kuti starting point yedu vatendi yekukaunda 2300 years kutsvaga pakaitwa chirevo chekuti Jerusarema rivakwe uye rivandudzwe magariro aro. Zvikanzi ipapo ndo patinobva tatanga kuverenga 2300 years. Ndepapa apa pastor. Ndo yatakadzidza kaumashure vateereri kuti zvakaitwa muna 457 BC. Ndo mambo Atashasta ndo paakatema chirevo chekuti endai munovaka Jerusarema nekuumba zvakare temberi. Kuti zviite zvakanaka. Zviri kuna Ezra 7. Saka gore racho vateereri i457. Zvoti vari padhuze nepekunyora tumadhetsu tuingotunyorai tunoita kuti zvireruke pamune makuzorevisa mega. Saka 2300 days dzinotanga kuverengwa pagore ra457 BC. Right. Toda kuti tichienderera mberi pana Daniel 9 verse 24. Daniel 9 verse 24. Yes. Vhiki dzina 80 dzakatemerwa vanhu vako neguta rako dzvene, kupedzisa kudarika nokugumisa zvivi, nokuyananisira zvakaipa, nokuvuyisa kururama kusingaperi, nokusimbisa zvakaratidzwa nouprofita, nokuzodza nzvimbo tsvene-tsvene. Saka Bhaibheri panapa pastor riri kuti pa 2300 years dzataona padzinotangira. Bhaibheri rabva rati kuti zvikurerukirei chimbodimburai chimwe chipisi chenguva iyi. Zvikanzi dimburai 70 weeks. Basa re70 weeks nderei? Zvikanzi ndere kubatsira vanhu verudzi rwaDaniel, kureva vaIsraeri. Saka kureva kuti pa 2300 years vateereri tiri kufanira kumbodimbura 70 weeks. Chikamu chekutanga. Ndo chikamu chekutanga. Tichangobva kunotangira kuverengwa 2000 idzi tinodimbura 70 weeks. Saka pandoda kuti ticharamba tichiita tumetsas twakapusa. Right. 70 weeks mazuva mangani pastor? Kuti tiwane kuti mazuva mangani tinomultiply 70 na7 nekuti vhiki rine 7 days. Right. Mukati 70 times 7 vateereri munowana 490 days. Ndo dziri kunzi ndo chikamu chekutanga chakadimburwa kupiwa vaIsraeri.
but nenga rekuti tiri kudzidza chiprofita 490 days, makore mangani? Imbomirai kupindura. Okay. Ndoda kuona ndiri kufamba eno ateereri. Ndati 490 days taakudzisa muchiprofita makore mangani? Alright, tichivapindurira ndaona i490 years zuva richimirira gore. Right. Saka kureva kuti pa 2300 years tinodimbura 490 years. Chikamu ichi hanzi chaive chapiwa vaIsraeri kuti vakwenenzverwe, vabatsirwe kunyatsoita unani panyaya yekunamata. Pakajeka kama? Pakajeka. Ndo chikamu chekutanga. Chikamu chekutanga. 490. Tiri kutangira papi zviya pastor? Pa 457 BC. 457 BC. Mirai muone pane chimwe futi chikamu chakadimburwa futi. Okay. Chatinoda tirambe tichienda mberi. Chiverengai verse 25 yaDaniel 9. Daniel 9 verse 25. Naizvozvo chiziva unzwisise kuti kubva pakutemwa kwomurayiro wokuvandudza nokuvaka Jerusarema kusvikira kuno wakazodzwa iye muchinda zvichaita vhiki 9, uye vhiki dzina 62 dzichavapo dzokuvakwa kwaro, riine nzvimbo mhami nemigero, asi zvichaitwa nenguva yekutambudzika. Bhaibheri riri kuenderera mberi riri kuti pa 70 weeks kana kuti 490 years dzapiwa vaIsraeri. Right. Chimbodimburai 69 weeks. Ndodzanzi 7 weeks plus 62 weeks pano vari kushandisa bhaibheri rechirungu. 7 weeks tikadziedha na62 i69. Saka zviri kunzi pa 70 dziya dzapiwa vaIsraeri chimbobvisai 69 weeks. Panonoperera 69 weeks tinobva tasvika padate raakazodzwa. Akazodzwa ndiKristu. Tichauya ipapo. Ndoda kuti mumboona kudimburwa kuri kuita nguva. Tati nguva dziri kutanga kuverengwa papi pasi? Pa 457 BC. Ndo pari kutanga kuverengwa 2300 years. But kwabva kwanzi chikamu chiri kwekutanga che490 years ndechevaIsraeri ndo 70 weeks. Zvikanzi imo muchikamu chevaIsraeri che70 weeks chimbobvisai 69 weeks. Idzi ndedzeidzi ndedzekungokupai dheti rinouya akazodzwa. Hani mapabata. Saka toda kuchinja futi 69 weeks totanga tadzisa kumadays todzisa kumayears. Nhasi pane metsi but uchaona kuti pane vanenge vachinyora pasika zviri simple. 69 weeks tinodzisa sei kumadays pastor? Tinomultiply na7 nekuti vhiki rine 7 days. Right. Saka ukati 69 times 7 inini metsi yandakawana i483. Ndizvo 483 days. Ndambobvunza futi vateereri 483 days pastor. Muchiprofita inguva yakareba sei? i483 years. Sei madaro? Nekuti zuva rinomirira gore muchiprofita. Ndikuramba ndichikubvunzai because ndoda kuti kuvateererika zvisvike pakunyatsoita. Saka 483 years hanzi tikadziverenga kubva kuna 457 dzinonotisvitsa padhei raakazodzwa. Saka toda kumboona akazodzwa tobva taona dhei racho. Ndoziva kuti vateereri vakutofanoedha kuti 457 vobva vaisa 483 years. Fanoita izvozvo vateereri, but toda kumboona kuti akazodzwa ndiani. Verengai Acts 10 verse 37 to 38. Mabasa 10 verse 37. Imi munoziva shoko iro rakaparidzwa paJudhea rose rakatanga paGarirea shure kwokubhabhatidzwa kwakaparidzwa naJohani, raJesu weNazareta, kuti Mwari wakamuzodza nomweya mutsvene nesimba, iye waipote nyika achiita zvakanaka, achiporesa vose vakamanikidzwa nadhiabhorosi, nokuti Mwari waiva naye. Matthew chapter 3 verse 16 to 17. Matthew 3:16. Jesu akati abhabhatidzwa pakare paakabuda mumvura, zvinotarira denga rakamuzarurirwa, akaona mweya waMwari achiburuka senjiva akauya pamusoro pake. Zvinotarira inzwi rakabva kudenga richiti, uyu ndiye mwanakomana wangu unodikanwa wandinofarira. Saka bhaibheri riri kuisa pachena kuti Jesu ndiye the anointed. Kutoti Kristu ndofunga ndozvakunoreva kuti akazodzwa. Akazodzwa papi kuti atange ministry?
musi waabhabhatidzwa pakaburuka mweya mutsvene uchiuya pamusoro pake. Saka chiprofita chiri kuti kudii? Chiri kuti tichibva mugore ra457 BC vateereri, zvinoda 69 weeks ndo 483 days, ndo 483 years kuti tisvike pakazodzwa Jesu, kuti tisvike paakabhabhatidzwa. Okay. Saka kana mamafano weka BC tinenge tiri kuseruko, mukaedhera 483 years munosvika pagore ra AD 27. Ndo gore rabhabhatidzwa Jesu. Ndo rabhabhatidzwa Jesu. Muri kuona here zvakakoshera kuziva 2300 days dzinoisa pachena kuti urongwa hwekuponeswa kwevanhu panyika panapa Mwari paaihuita urutoradza kuti hwakarongeka zvakadaro zvekuti Mwari ane plani nenyika inoyi. Kana aitoisa pamaplans ake dhete rekubhabhatidzwa kwaJesu, kureva kuti ane maurongwa hwakanyatsa kuzara pasi. Saka chii chataona so far? Imboedzai kusamaraiza pa 2300 years idzi. Taona kuti 2300 years pakutaurwa kwadzo muchiprofita dzinotaurwa semadays, right? Asi day richimirira gore. Ndobva dzanzi makore aya 2300 anotanga kuverengwa muna 457 BC. Asi paanotanga kuverengwa mukati mawo chikamu chekutanga chakapuwa kuvaIsraeri. Mwari aine urongwa hwekushanda nevaIsraeri kuti agadzire mavari kururama nekukwana kunomufadza. Saka vaIsraeri chidimbu chavo muchiprofita chinonzi vhiki 70 weeks. Dzekuti tikaisa mumadays tamultiplya na7 dzinotipa 490 days. Asi nekuti chiprofita ndo 490 years. Saka dzinotangawo futi kuverengwa muna 457 BC. Right. Ndo dzevaIsraeri. Asi idzodzo dzevaIsraeri dzinodimburwa futi. Dzonzi 69 weeks dzekutanga dzacho. Ndo dzinondotisvitsa pakuzodzwa kwaJesu. Dzinotanga 457 BC, 69 weeks dziri 483 years dzinotisvitsa muna AD 27 pakabhabhatidzwa Jesu. Ndo gore rakabhabhatidzwa Jesu. Vateereri, rambai muri pachirongwa, timbonzwa kambo touya toenderera. Tenzi ari nombore dune chidziwiriro chedu tisache muzviro zvese nechidziwiriro chedu ngedombo rine masimba ngevute apotaneta ngewedu kutungamira nechidziwiriro chedu futeredu masikati nechidziwiriro chedu mekupenya pausiku nechidziwiriro chedu ngedombo rine masimba ngevute apotaneta ngewedu kutungamira nechidziwiriro chedu champupuri chatinera nechidziwiriro chedu kuna Mwari taponeswa nechidziwiriro chedu ngedombo rine masimba ngevute apotaneta ngewedu kutungamira
nechidziviriro chedu. O Mwari bako redu, nechidziviriro chedu. Kubatsiri muri pedyo, nechidziviriro chedu. Simba nevute apotaneta newedu kutungamira nechidziviriro chedu. Rina masimba nevute apotaneta newedu kutungamira nechidziviriro chedu. Rina masimba nevute apotaneta newedu kutungamira nechidziviriro chedu. Tinomuchingamidza vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu 2300 years part 2. Dzakakosherei zvinowanikwa madziri? Ndo madzidziro atiri kuita. Ndoda kuti muverenge Daniel chapter 9 verse 27a. Daniel 9 verse 27a. Zvino iye uchaita sungano yakasimba navazhinji vhiki imwe. Pakati pevhiki uchagumisa chibayiro nechipo. Right. Saka vateereri, kana tiri kufamba tese, zvatadzidza ndezvekuti mu 2300 years mune 490 years ndo dzanzi 70 weeks dziya dzakapiwa kuti rudzi rwevaIsraeri rukwenenzverwe. Ndobva manzi mu 70 weeks futi dziya imbobvisai futi 69 weeks dzekutanga. Idzi hanzi dzinokubatsirai kuti muone dheti rekuzobhabhatidzwa kwaJesu. Saka pastor, what is the difference? Sorry chirungu. It's fine. What is the difference between 70 weeks and 69 weeks? 70 weeks ne69 weeks. Dzakasiyana nengani? Ngatibatei chinhu chekuti dziri kutanga kuverengwa musi umwe chete. Exactly. Muna 457 BC. Right. 490 years ndo 70 weeks. ndo 70 weeks. Dzese dzakapuwa kuvaIsraeri. Right. Mwari achivavarira kugadzira mavari chimiro chaanoda. Right. Right. Asi 69 weeks. 69 weeks. Chidimbu che490. Asi dziri kungotiudza panosvikira Jesu kuti atange basa rake paanobhabhatidzira. Saka pandiri kudai nini ndepekuti 69 weeks ndo panosvikira Jesu achibhabhatidzwa. Asi kunenge kwasara vhiki. Very good. Ndo pandiri kwasara kuti 70 dzikwane. Saka pamaverenga manje pasi pana Daniel 9 verse 27 yakutiudza zvevhiki 1 rasara riya kuti 70 dzakatemerwa vaIsraeri dzikwane. Nekuti 69 dzatisvitsa Jesu achibhabhatidzwa achitanga ministry. Kuri kubva kwasara 1 week. Ndopabva panzi neBhaibheri mu 1 week irorero ndere kunyatsa kutsokodzera kuti vaIsraeri vaite sezvinodiwa naMwari. But wiki racho risati rapera tiri pahafu paro, nyaya yezvibayiro nezvipiriso ichagumiswa. Saka tisati taona kuti zvibayiro nezvipiriso chii, toda kumboona pahafu pewiki. Wiki rine madays mangani? Wiki rine 7 days mfundisi. Hafu ye7 days chii? 3.5 days. Saka kana kwa kuchiprofita wiki makore mangani? Makore manomwe, makore 7. Kwa hafu ye wiki makore mangani? Makore 3.5. Saka Bhaibheri riri kuti Jesu kana atanga ministry yake, panopera 3.5 years
ndo pari kugumiswa zvibayiro nechipiriso kuti kudii? kureva kuti nokuti zvibayiro nezvipiriso zvainongedzera kufa kwaJesu. Ndizvozvo pastor. Saka zvaifanira kuti zvishandiswe kusvika afa. Saka paakafa ndo pazvakagumira. Kureva kuti pa 3.5 years idzi ndo painofa Jesu. Ndiye akagumisa nyaya yezvipiriso. Saka chiprofita ichi chiri kuti kudii? Chiprofita ichi chiri kuti kana mawana dheti pakabhabhatidzwa Jesu achitanga ministry yake, kupera kwe69 weeks, kunenge kwasara 1 week. But 1 week iri rinova 7 days kana kuti 7 years risati rapera, hatimboendai pakati paro. Pakati paro i3.5 days, muchiprofita i3.5 years. Padzinongonosvika 3.5 years idzi, nyaya yezvipiriso iri kubva yapera, nekuti Jesu chibayiro chikuru ari kubva afira vanhu. Saka tikaenda 3.5 years pastor, kubvira pana AD 27 tinosvika muna AD 31, pakati pacho ndo pakafa Jesu. Zviri kujeka kaizvo. Nyaya imwe chete iyoyi panotangira 69 weeks dzichipera, Jesu nyaya iyi aiziva, asi akaitsanangudza nerurimi rwakareruka, kuti vanhu vanzwisise kuti kufamba kwetime kwakamira sei. Endai pana Matthew pastor, Matthew 22 vhesi ya 1-3, tinzwe Jesu achitaura semunyaya yatiri kutaura iyi pastor. Mateo 22 vhesi 1. Zvino Jesu akapindura akataurazve navo nemifananidzo akati, ushe hwokudenga hungafananidzwa noumwe mambo akaitira mwana wake mutambo wokuwana. Akatuma varanda vake kundodana avo vakanga vakokerwa kumutambo wokuwana, vakaramba kuuya. Hanzi nyaya iyi inogona kufananidzwa nemumwe mambo aivaita mutambo wemwana wake aiwana, but anga atokoka vanhu kare. Vanhu vaya avakoka, pakasvika dheti rekuti vachiuya kumutambo havana kuuya. Ndobva atuma varanda vake kunova reminder kuti dheti riya rasvika, chiuyai. Paaitaura nyaya iyi, ndoda kuti titore pfungwa iya yamatotiudza kare kuti 70 weeks idzi, makore ekutanga chikamu ichi, chakapiwa kukwenenzvera vaIsraeri. Ndo vanhu vairehwa munyaya iyi nani? naJesu, kuti vanga vakakokerwa kare. Nyaya idzi vanga vakadzudzwa kare dzekuti kune mwana waMwari achauya anonzi Jesu, nezvese zvichazoitika. Inendai pana John 1 verse 19 to 24. John chapter 1 verse 19 to 24. Verse ya 19. Uko ndiko kupupura kwaJohani. Musi vaJudha vakatumira kwaari vaprista navaRevhi vachibva Jerusarema kundomubvunza kuti, iwe ndiwaaniko? Akatenda pachena, haana kuramba. Akatenda pachena achiti, handizi Kristu. Vakamubvunza vachiti, asi kudiniko, ndiwe Eria here? Akati, handizi iye. Ko, uri uya muprofita here? Akapindura akati, kwete. Zvino vakati kwaari, ndiwaaniko? Tigondopindura vakatituma, unozviti aniko? Akati, ndini inzwi rounodana murenje, richiti ruramisai nzira yaShe, sezvakarekwa nomuprofita Isaya. Ava vakanga vatumwa vaiva vaFarisi. Zviri kuitika mufundisi, right, ndezvekuti chiprofita chekuna Dhanieri ichi, vaIsraeri Mwari aitarisira kuti vachizive, anga afanochipa ahead of time, right, kuti vazive zvichaitika kupi? Kumberi. Kufanana namambo uya afanokoka vanhu kuti dheti rakati mwana wangu ndichamuitira mutambo wekuwana. Right. Saka pakasvika dheti remutambo wekuwana, vanhu vaya rakatosvika, hapana akembenga uya kuti very sorry, ndine zvandibata. Kusvikira mambo vatotumira varanda kuti endai munorimainda vanhu kuti dheti rasvika ndinasi. Saka zvakaitwa naMwari kuvaIsraeri, pakasvika madheti ekubhabhatidzwa kwaJesu aya, avanga vafanopiwa kare nechiprofita chaDhanieri, havana kutirimuka kuzviona. Mwari ndobva atuma Johani mubhabhatidzi, kuti tirimutsai vanhu vazvizive kuti madheti aya amakagara kare maudzwa asvika, ndimi wacho the favored people vari kudiwa kumutambo namambo. Saka Johani aitova reminder kuti madheti akwana. Saka manzwa mambo achinzi akatumira vanhu. Johani paakava reminder vaIsraeri,
vakabva vatenda muna Jesu here? Ndimunoziva bhaibheri pasi. VaFarisi nevaSedhuse vakabva vatenda maari here? Havana kutenda maari. Havana kutenda kusvikira Jesu aite ministry yake 3.5 years dzese vachimuramba. Inzwai zvakazoitika. Handiti tati Jesu akabva afa AD 31. Right. Mateo anotaura nyaya iyoyo pana Mateo 22. Verengai vhesi ya4 musvike pa6 inoti kudii? Mateo 22 pa4. Akatumazve vamwe varanda akati, udzai vakakokerwa, mutitarirai ndagadzira chisusuro changu, nzombe dzangu nezvakakora zvangu zvabayiwa. Zvinhu zvose zvakagadzirwa, uyai kumutambo wokuwana. Asi havana kurangarira. Vakaenda mumwe kumunda wake, mumwe kukutengesa kwake, vamwe vakabata varanda vake, vakavaitira zvakaipa, vakavauraya. Muri kuona zvikuitika. Varamba kukokwa handiti. Saka mambo hanzi akafunga kuti ndofunga varida kuzongoya kana yanguva yechikafu. Handiti mazoonaka. Saka ndobva achisenda meseji akati, kana mama akamirira bhuru riya randaida kuzobaya, rabayiwa chiuyai. Ichi chirahwe aireva kuti Jesu afa pamuchinjikwa. Saka chimutendai 3.5 idzi maramba kuuya, but asvika pakufa chitendai muuye kwaari. Chirahwe chaireve mai, chaireva kuti tasvika pakati pevhiki riya ranga rasara 7 years dzekupedzisira dziya, 3.5 havana kutenda kusvikira Jesu achiurayiwa. But Mwari haana kuvaita give up, because anga avapa 70 weeks dzanga dzisati dzapera, kwasara dzimwe 3.5 years. Saka pa 3.5 years chii chiri kuitwa? Bhaibheri ramaverenga rabva rati mambo akatuma vamwe varanda kunovadedza kuti uyai please, even musina kuuya pamatanga kudeedzwa, nzombe yakakora yakatobayiwa, chingouyai henyu still mungotyojoina pamutambo uri kudiwa. Bhaibheri ramaverenga hanzi pavakakokwa vakaita sei? Hanzi havana kuita hanyanga nazvo. Vakatobata varanda vaya kurova nekuuraya. Right? Ndo zvakaitika. Saka toda kuona kuti Jesu afa vateereri, because pa 3.5 years Jesu akabva afa, ndobva kwasara dzimwe 3.5. Ndo dziri kunzi paparable Mwari airamba achideedza vaJudha kuti uyai kani mutende kuna Jesu. Chii chakaitika ipapo? Katingoerenga kuna mabasa avapostori, tione kuti zvii zvakaitika. Vakabvuma here vanhu vechiIsraeri? Pana mabasa 5 verse 40 to 41, moibatanidza namabasa 12 verse 1 to 3. Vakamunzwa ipapo, vakati vadana vaapostori vakavarova, vakavarayira kuti varege kutaura nezita raJesu, vakavaregedza. Papo vakabuda pamakurukota vachifara, zvavakanzi vakafanirwa ivo kuzvidzwa nokuda kwezita rake. Mabasa 12 verse 1 to 3. Mabasa 12 verse 1. Zvino nenguva inenge iyoyo mambo Herudhi akatambanudza maoko ake kuti atambudze vamwe vekereke, akauraya Jakobho munun'una waJohani nomunondo. Zvino wakati achiona kuti zvafadza vaJudha, ndokupfuura akabata Petrovo. Aiva mazuva ezvingwa zvisine mbiriso. Saka vanhu vechiIsraeri, even Jesu atofa azoenda kudenga, havana kutenda maari. Hatisi kuti munhu wese wokuIsraeri, but tiri kureva utungamiri as a corporate nation. Israel sedzinza, thank you, ndovara rakanaka. Israel sedzinza havana kutenda kunani? Kwaari. Ndopanzi paine muridzi wemutambo paakatuma varanda vake, vamwe vakavarova, vamwe vakavauraya. Saka pano tiri kuona vadzidzi vaJesu vachisvika pakuurayiwa nekurohwa nengari yekuti vaIsraeri vairamba kutenda muna Jesu. Matthew 22 verse 7 to 9. Mateo 22 verse ya 7. Yes. Zvino mambo akatsamwa, akatuma hondo dzake, akaparadza vaya vakavauraya, akapisa guta ravo. Zvino akati kuvaranda vake, mutambo wokuwana wakagadzirwa, asi vakanga vakokerwa vakanga vasina kufanirwa. Naizvozvo endai kumharadzano dzenzira, mukokere kumutambo vose vamunowana. Chiri kuitika pamutambo igatidzokoro, kune vanga vakakokwa kare, havana kuuya, ndobva vatumirwa messenger kunzi dheti rasvika, ndobva varamba kuuya. Muridzi wemutambo ndobva auraya chimhuru chakakodzwa, ndobva atumira futi
kuti maybe muruda kungouya panguva iri right, chiuyai ndabaya chimuru, havana kuuya futi. Hanzi saka zvadaro akatumira futi vamwe varanda, hanzi ava vakazotumirwa manje, hanzi vamwe vairohwa, vamwe vachiuraiwa, hanzi kusvikira muri mambo yaatsamwa. Handobva azoita kuti guta revanhu ava ripiswe. Saka muchiona patiri kutaura riri Israeri sedzinza, zvakaitika ndezvipi? Chiprofita chaDaniel change chakafanovaudza kuti ndo the favored nation, Mwari yaarida kukwenenzvera kuti vagoita matichers edzimwe ndudzi. But pakuuya kwaJesu vaine benefit yese ine maadvantages aya, havana kutirimuka. AD 27 Mwari ndobva atumira John the Baptist kuti chiuyai varume, nguva iya yatakaudzwa yakwana, ndobva varamba. AD 31 kwapera 3.5 years Jesu achifa, message ndobva yadzoka kwavari kuti chimuru chakakodza chaurayiwa, chiuyai mutende kwaari, havana kutirimuka. Jesu aenda kudenga ndobva asiyaudza vadzidzi vake kuti paridzirai muri muno muJerusarema, muvakoke vauye kuumambo. Ivo ndobva vatanga kurova vadzidzi vaJesu vachiuraya vamwe, kusvikira mambo akatsamwa panzi guta rakapiswa pasi. Kufanotaura zvakazoitwa Jerusarema parakapiswa nemoto AD 70. But manzwi here zvakaita mambo, hanzi akabva achituma varanda kuti alright, chingoendai kune vamwe, ngatisiyanei nevakakokwa. Ndoda kuti muerenge Mabasa 7 verse 58 to 59. Mabasa 7 verse 58. Vakamubudisira kunze kweguta ndokumutaka namabwe, zvapupu zvikaisa nguo dzazvo patsoka dzejaya rainzi Sauro. Vakataka Stefano achidana achiti, Ishe Jesu, gamuchirai mweya wangu. Saka pakatakwa Stefano nevakuru vekwaIsraeri, vanodzidza Bhaibheri vanobvumirana kuti ranga raagore raAD 34. Zvekuti 490 years dzanga dzapiwa vaIsraeri dziya, tichibva pana 457 tikadziedha dzinosvika padheti pagore raurayiwa Stephen. Ndorenge hanzi makore aya Mwari aida kushanda nevaIsraeri kuburitsa rudzi rwakanaka runodzidzisa ndudzi dzose. Saka ndo pakaperera nguva yavo yemutsa sevaIsraeri sedzinza. Pabatika kapa pasi. Saka chii chakabva chaitwa naMwari? Mabasa 13 verse 45 to 47. Mabasa 13 verse 45. Zvino vaJudha vakati vachiona vanhu vazhinji vakazara negodo, vakaramba zvakarebwa naPauro vachimhura Mwari. Ipapo Pauro naBhanabhasi vakataura vasingatye vakati, zvakanga zvakafanira kuti shoko raMwari ritange kutaurirwa imi. Asi zvamariramba muchiti hamufanirwi noupenyu husingaperi, tarirai zvino toenda kuvaHedheni. Saka ipapo Mwari akabva atepfenura vhangeri kuti richisvika kune vamwe vanhu vasiri vedzinza rekwaIsraeri paropa. Toda kutangira papfungwa iyi pastor. Mirai timbonzwa kambo. Kufungane kunaka kwenyika, iyo ndichasvika pawira. Netsitsi ndichamira namuponesi, ndichawa nenyeredzi here, ndichawa nenyeredzi here, chiremba mumanheru zuva rawira. Nomukanda poneswa towe kumusha, ndichawa nenyeredzi here, musimba ratenzi ndoda kunamata, ndiwe semuwani wemweya, nyeredzi yakupenya ingawe yangu, pamusi unotyisa kwazvo, ndichawa nenyeredzi here, chiremba mumanheru zuva rawira. Ndomukanda poneswa towe kumusha,
kumusha ndichawa nenyeredzi here ndichafara ususu wa Jesu nomuparukudzo narine zvichandifadza kumusha wendarama kuti ndikawana nyeredzi chiremba ndichawana nyeredzi here chiremba mumanero zuva rawira ndomukanda poneswa tove kumusha ndichawana nyeredzi here ndichafara kuona usu wa Jesu ndomuparukudzo narine zvichandifadza kumusha wendarama kuti ndikawana nyeredzi chiremba ndichawana nyeredzi here chiremba mumanero zuva rawira ndomukanda poneswa tove kumusha ndichawana nyeredzi here ndichawana nyeredzi here chiremba mumanero zuva rawira ndomukanda poneswa tove kumusha ndichawana nyeredzi here tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu 2300 years part 2. Okay. Patasira pastor ndingoona kuti tafamba nevateereri vedu Right. 2300 years pastor dziri kutangira mugore ra457 BC. Panotanga nguvai ndo panotanga futi chikamu chiri kubviswa mu2300 days years chiri kwekutanga che490 years kana kuti 70 weeks dzanga dzatemerwa vaJudha. Right. Mu70 weeks idzi mabva manzi asi 69 weeks dzacho padzinopera ndo panobva pauya akazodzwa ndobva taona kuti ndo pakabhabhatidzwa Jesu. Right. Tichibatanidza nezvataverenga kuparebo yekuna Mateo, Mwari papaitasira kuti vaJudha vangadai venge vachiziva kare. Akabva atuma vanhu vaparidzi kusanganisira Johani Mubhabhatidzi kurimainda vaIsraeri kuti nyaya iya yakaprofitwa yasvika. But havana kutirimuka kutenda muna Jesu. Chiprofita ndobva chabva chati panenge pasara 1 week yekuti tipedze 70 weeks. Wiki iroro riri pakati kureva kuti 7 years dzasara tiri pakati padzo pa3.5 Jesu anobva afa. Ndobva taona kuti kubva AD 27 tikaedha 3.5 years dzatisvitsa kuna AD 31 Jesu akabva afa. Chii chakabva chaitwa paparebo yataverenga iya? Mwari akabva atumira futi madisciples aJesu kuti vaparidzire verudzi rwechiIsraeri kuti chiuyai Jesu uya wamakapromiswa afa mutende kwaari. Havana kutenda kwaari, vakatotanga kurova nekuuraya vadzidzi vatumwa vaya. Saka 3.5 years dzenge dzasara dzekwekupedzisira kuti 70 weeks dzikwane dzakabva dzakwana pavakauraya Stefani. Vhangeri ndobva rachitenderwa kuenda kune vanhu vese. Saka zvatauda kuona izvi neizvi, toda kuzotangira Stefani aurayiwa kuti tisikosusukidza kusvika panoperera 2300 years. But izvozvo mbenge zvichiitirwa vaIsraeri izvi ndo zvatoda kumboongorora. Verengai kuna Romans 3 vhesi ya1 na2. Varoma 3 vhesi 1. Ko muJudha anopfuura vamwe neiko? Kana kudzingiswa kunobatsireiko? Zvizhinji nemitoo yose pakutanga kuti ndivo vakapiwa mashoko aMwari. Zvikanzi pachiprofita ichi, because
pandadira ndimai pastor kune vateereri vamwe vanongoiti pamuri kutsanangura zvese izvi hatisi kumboona Africa. Zvinopedzera zvakuita kunge tiri mustudio ameno tinenge tiri kukambenera rimwe dzinza saka especially ukaramba uchitendera pakuti vaisraeri saka inzwai vateereri, munhu wese muzano raMwari arimo, but bhaibheri riri kubvuma kuti vaisraeri sedzinza vane advantage ipi yavanobva vaita unge vanokunda vamwe vese, yekuti chiprofita chaDhaniel vaibva vapiwa 70 weeks 490 years dzekungoti vakwenenzverwe ivo chete. Advantage yacho sei vainzaro? Bhaibheri rabva rati kudi vasi kanzi vanokunda vamwe nei? Vanokunda vamwe kuti ndo vakapiwa mashoko acho, kuti iwo kureva kuti ndo vakanga vatsaurwa naMwari kunzi vave vadzidzisi. Inobuda zvakanaka, endai pana Romans 9 munzwe, verengai verse 2 to 5. Romans 9 verse ya 2. Kuti ndine shungu kwazvo nekuchema kusingaperi mumwoyo mangu, nokuti ndaida kuti ini ndimene ndive munhu wakatukwa, wakaparadzaniswa naKristu nokuda kwehama dzangu, ivo vorudzi rwangu panyama, ndivo vaIsraeri, kuva vana nokubwinya nesungano, nokupiwa mirayiro nekunamata Mwari nezvipikirwa ndezvavo. Madzibaba ndeavo naKristu wakabva kwavari panyama, uri pamusoro pavose. Mwari unokudzwa nokusingaperi. Amen. Vateereri, hanzi naPaul achinyora ndimai aive neshungu pamusoro pevanhu verudzi rwake. Chaiita kuti aite shungu nehanya dzakadaro, ainzwisisa kuti vanhu ava vaive favored. Hanzi chekutanga pastor, ndo vaivakatsaurwa nemadzibaba ndavo, kureva ana Abrahamu nana Isaac nana Jacob. Makambotipa chimwe chidzidzo kuti Mwari achiedza kudzidzisa nyika yese kuti vazoti anonamatwa sei, akatsvaga pekutangira, ndobva aona kuti mwoyo waAbhurahamu waishandika nawo, ndiye azotipa Isaac, pachizobuda Jacob zvichidaro. Zvikanzi pamusoro peizvozvo vaIsraeri ndo vakatotambidzwa mirayiro yaMwari yekudzidzisa vanhu. Zvikanzi pamusoro peizvozvo Kristu uyo anoponesa nyika yese akaberekerwa mudzinza rekwavo mumba mavo. Saka Pauro ari kuti vakomana, ndiri kushaya kuti chinozovatadzisa kuponeswa vaine maadvantages esaya chii. Saka maona pachiprofita che2300 years, 70 weeks dzekutanga kana kuti 490 years dzekutanga, Mwari aida kukwenenzvera rudzuru pabasa iri ravanga vatsaurirwa. Ivo vaite kururama 1, pamusoro peizvozvo vogona kudzidzisa ndudzi dzose. Saka vanga vakanyatsopiwa urongwa hwese nechiprofita kunzi panopera 69 weeks AD 27 Jesu obhabhatidzwa. Vofanira kutanda kwaari, havana kutenda. 3.5 years dzichipera Jesu achifa, nyaya yekuita zvibayiro nezvipiriso zvekurayiwa indobva yapera, still havana kutenda. Ndobva kwesara dzimwe 3.5 years after AD 31 dzekuti vaedzwe futi, vakokwe kunzi uyai kuvhangeri, but vava kutouraya vatumwa vaMwari nekuvarova vaapostoro vaya. Kusvikira AD 34 vachiuraya Stefani, Mwari akati zvaramba ndaedza vhangeri iri taakuchitsvaga mateachers from everyone ari pasi pezuva. Pakajeka. Alright. Verengai Romans 1 verse 16 pastor. Varoma 1 verse 16. Nokuti handinyari pamusoro peivhangeri, nokuti isimba raMwari rokuponesa mumwe nomumwe unotenda, kutanga muJudha uye mugirikivo. Saka pane vane mubvunzo wai vanenge vaiti tiri kukwanawo papapa. Africa hamusi mabva manyatsoti zvidze here, mukuru ati muzano raMwari hatipo here. Pauro haakupindura. Zvikanzi maitirwo anga akaitwa nyaya yevanhu vaMwari haasi ekuti kudenga vaJudha vaizonoenda pavo pari special. Vanga vangonzi vaite ivo maticha. Sekungotanga kunoita chinhu chese pastor, pane pekutangira. Hani mazubataka vanga vatsaurwa kuti ivo vatange vanyatsonzwisisa nyaya yekunamata Mwari. Kana vadaro vochienda nevhangeri rosvika kumunhu wese. Saka Pauro aritotaura zvikanzi kutaura chokwadi vhangeri yaMwari yekuponeswa kwomunhu ndeye munhu wese pastor. Muzondibatsira kutaura kuitira vamwe vedu vari kuAfrica. Ndeye munhu wese. But muzano raMwari ratiri kudzidza re2300 years yenge yakanzi itange kuvaJudha. 70 weeks dzichipera tevere vaGirikiwo. Imboisai nemavara enyu pastor. Zviri kubudiswa panapa muchidzidzo chedu vateereri ndezvekuti vhangeri
rekuponeswa rekuti vanhu vaende kudenga harina munhu anonzi uyu ndiye ari special ndiye anoenda ikoko. Right. Nderevanhu vese, nyika yese, pasi rese. Asi nekuda kwekumbovhiringika kwakaita pfungwa yaMwari kubva pekutanga, zvaita sekunga kutotanga patsva, kuti adzose vanhu agozoshanda navo kuti vagarike navo nekusingaperi. Saka pakusweta sekunge kutanga patsva, akasarudza kusvotanga neimba yokwaIsraeri. Nokuti ndiko kwakawanikwa munhu aive nemwoyo unoshandika nawo, ari tateguru wewaIsraeri. Saka zvazvisingarevi kuti vaIsraeri ndivo vega vaizonoponeswa, aiwa, asi vakanga vatsaurwa kuti akashanda navo vanokurumidza kubata zvinhu izvi, ivo vochienda kune dzimwe ndudzi kunovakokera kuti uyai tiende kuna Mwari wedu. Saka ndo matangira zvakanga zvakaita. Ndokubva vapuwa nguva dzekushandwa navo, nguva dziya dzikasvika pakupera, ivo vasati vatora nzvimbo dzavo, kusvika Mwari azoti regai tizarurire zvichingoenda kuvanhu vese. Saka toda kutenda mangosirira bedzi ndaida kuti mutopfekera madhetsi kuitira kuti 2300 years dzione kunzi dziri kupinda papi. Ichokwadi chataurwa napastor kuti vakatsaurwa kareko nguva yanaAbhurahama. But panguva yaDhaniel ari kunzwa kunzi no, still nevanhu akawa ndoda kumbotraya futi nganditutsire dzimwe 70 weeks, which is 490 dzekushanda navo vatore nzvimbo yavo. Saka ndo dziri kunotaurwa naPauro manje achiti zveshuwa zano revhangeri renge rakanzi kutanga vaJudha, tevere vaGirikiwo. Iprocess bedzi yekushanda nayo, kwete yekuti Mwari aisada vaGiriki. Mutsara wacho wokushanda nawo urongwa hwari kungotevera urongwa huri kungoteverwa chete. Verengai Mateo 10 pastor verse 5 to 6. Mateo 10 verse ya 5. Ava vane 12 Jesu wakavatuma akavarayira achiti, musaenda munzira yavaHedheni, musapinda muguta ravaSamaria, asi zviri nani muende kumakwai akarashika eimba yaIsraeri. Saka Jesu achitori panyika, Jesu aiziva kuti 70 weeks dziye hadzisati dzapera, vhiki dzine 40. Ndiye ari kutotuma vadzidzi vake pastor kuti imbonoparidzai, but please ndapota imbomirai kuenda kumaGentiles. Tendererai muri muimba yekwaIsraeri. Kuratidza kuti aiziva kuti period yatichirika ndeyekutraya kumboshanda nevaIsraeri, vatore nzvimbo dzavo. Iprocess bedzi yekuita izvozvo. Hani mazonaka kuti vambotraya kupedza navo. Even iye akuzotuma vanhu akati muchava zvapupu zvangu kutanga paJerusarema neJudhea yese, teverewo kumaSamaritans. Saka aizviziva kuti pane nguva yakatemerwa vaIsraeri. Ndo nguva yatiri kuti mu2300 years dzaive 70 weeks. 70 weeks mumadays i490 days. 490 days tichidzisa muchiprofita chenguva i490 years. Dzinotanga kuverengwa papi? Pana 457 BC. Dzinoperera papi? Pana AD 34. Chii chakaitika muna AD 34? VaIsraeri sedzinza vakaramba kugamuchira Jesu, ndobva vataka Stefani nemabwe. From there vhangeri ndobva rachienda kuvanhu vese. Pakajeka ngatichiona because 2300 asadzapera. Hatidzokerei kuparable ya pastor kuna Matthew 22. Kuna Matthew 22. Verenga ipapo pastor verse ya 9 na 10. Matthew 22 verse 9 na 10. Naizvozvo endai kunharadzano dzenzira, mukokere kumutambo vose vamunowana. Varanda ivavo vakabudira kunzira, vakaunganidza vose vavakawana, vakaipa navakanaka. Imba yokuwana ikazara navagere pakudya. Right. Saka from AD 34 pastor, chii changa chichiitika? Ndo zvamaverenga izvo. Mwari anga achituma varanda vake kuenda kumharadzano dzenzira, kuti kureva kuti havasisiri kudzokera kwaIsraeri, vakungonoti munhu chero kwaari, chero kwaari uyai. Kuri kutonzi nechirungu rinenge ichitotaura kuti byways and highways. Riri kutoedza kureva kuti pane kufamba even kutoenda kure.
haisisiri nyaya yekwaisraeri chete. Saka kubvira AD 34 Mwari anga achituma vanhu kuenda kwese kwamungafunge ndekupi pasi kusvika nekuno kuafrica. Musasiyiwa ana Japan, India, kwese. Taura even kunana Japan. Pastor, ndoda kuti mutaura kuti kubva AD 34 ka Mwari anga akutendera kuti vhangeri riende kwese. Whether raenda nemamishinari, whether raenda nevapi, because original zano rake Mwari anoda munhu wese. Ava vanga vangosarudzwa kuti vavewo pekutanga napo. Saka kupindura mubvunzo wokuti saka Mwari haanawo here paanopinza Africa muzano rake, mungapindure kuti kudii pasi? Kuti Africa yagara itongorimo muzano rake senyika yese. Asi yaifanira kudzidziswawo zvichibva nekuvaIsraeri. Zvichibva ndobva zvakona. Vakaramba. Asi Mwari akazoti no, chirega ivhangeri richienda. Ndosaka riri kuno. Ndosaka titori mustudio nanasi. MuAfrica ndo mune Zimbabwe pasi. Saka zano rina Mwari neZimbabwe chii pasi? Kuti Zimbabwe yese iponeswe. Right. Saka kubva AD 34 vhangeri raienda. But toda kuti tisvike panoperera 2300 right. Patakambodziweka pasta kubva 457 kusvikira toedha 2300 years takabuda nedheti ra1843 ndobva tazoedhera gore 1 because hakuna gore rinonzi 0 patinochinja kubva kuBC tichienda kuAD ndobva yaita 1844 right. ndo gore rinopera 2300 years chii chinoburitswa mubhaibheri kuti chinobva chaitika pamutambo watiri kutaura wamambo atuma vanhu pasi rese panokwana dheti iri chii chinenge chaakuitika? Matthew 22 vhesi ya 11. Mateo 22 vhesi 11. Yes. Zvino mambo akati achipinda kuzoona vagere pakudya akaona munhu asina kupfeka nguo yomutambo wokuwana. Chimirai makadaro. Saka kubvira AD 34 vateereri kusvikira muna AD 1844 Mwari airayira kuti vanhu varambe vachiuya kuumambo hwake. Saka manzwa bhaibheri richiti vakanaka nevakaipa. As long vanhu vati vanotenda muna Jesu Mwari aiti uyai. Whether vamwe vari serious vari kutamba. But pakakwana gore ra1844 Mwari ndo pari kunzi muridzi wemutambo akacho inspector vaive vakokwa. Kurava ndo pakatanga kuinvestigata kana kuti inspection yekuti vanhu ava vatenda kwandiri vari kurevesa here kana kuti kwete. Vhangeri of course richiri kuenda. But pakakwana 1844 pakabva patanga yatingati inspection yataurwai yekuti muridzi wemutambo ainoongorora kuti vauya munomu vanokodzerere. Isai mumashoko enyu, ndaona nguva dzedu dzafamba pasi. Nekuti uyu munhu anonzi apinda asina nguo yomutambo zvirati pane zvinotarisirwa. Pane zvinotarisirwa tichazozvidzidza. Yes, kune vese vanenge vachinamata Mwari anotarisira kuti zviri kufamba semaitiro azvinofanira kuita here. Saka kuongorora ikoko ndo kwakatanga 1844. Asi hakusi kuitwa pano pasi, kuri kuitwa musanctuary yokudenga sokudzidza kwatakaita. Saka tiri munguva yerutongo rwokuti parwunopera rutongo irworuro Jesu anobva auya. Saka unto 2300 years part 2 yatiisira pachena zviri kuitika mumakore iwaya 2300 paanogumira rutongo rwobva rwatanga. Parwunopera takuenda mushe kwaMesiya. Magona pastor. Ndo vateereri toda kutenda. Rambai mchisangana nesu pane zvimwe zvirongwa zvinotera. Ndo zvaive mu2300 days 1844 rutongo rwakatanga ndo rwanongedzerwa mambo achiinspekta vanhu vese venge vakokwa vaya. Ruri kuitika kudenga. Magona kutsanangura pastor. Ipai vanhu nhare dzedu. Tinotenda. Vamwe vanogona kuda kujoina maWhatsApp groups atinotumira zvidzidzo izvi. Tibatei panhare idzi 0774 651 181 0774 651 181 kana 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vave nemi, tisangane muchikamu chinotevera. Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo domboni wikende ndimwemo otungamire tenzini
tungamire semwana awonyara tamu ungayara tinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenziwe nyanza tenzini tungamire aponda yasvika nyanza mananda aondichisa handichina zororo ndotsamira kune mwika kandinzwe imwi motiti ndinokutungamira